Pano tiverenge ku bhuku ya Johani chapter 6 tungoverenga verse 63 yoga. John chapter 6 verse 63. John chapter 6 verse 63. Mweya ndiye unoraramisa, nyama haina maturo. Mashoko andakataura kwamuri ndiwo mweya noupenyu. Ishwaro pafadze kuno shoko ravo tigare pasi. Amen. Amen. Now dangotaura pamusoro pekuti shoko raMwari mweya. Amen. Ishe vanotaura pano vachiti shoko randinotaura kwamuri mweya uye upenyu. Amen. Saka shoko raMwari rinobata nesimba romweya waMwari. Now kubva pamavambo Mwari toti asandi ava Mwari nokuti Mwari chinhu chinonamatwa. Saka pasina waimunamata, pasina chaivako, maari waiva Bible tachiti mweya uri zienda na kuenda, uri eternal, kusina mavambo kana magumo. Musimba romweya iwoyo Mwari wakataura kuti pave chatingati chinobatika, chinonzwika kana kuti chinooneka. Nova ndiro shoko rake, the logos, mutumbi weshoko. Amen. Saka kubva mumutumbi iwoyo wakanga uri maonekere epfungwa dzaMwari, akanga ari maonekere ezvaishuviwa nokudiwa naye pasati pava nechinhu. Saka musimba romweya iwoyo wakazodza mutumbi uyu weshoko. Ndochikonzero Bhaibheri chiti takatemerwa muna Kristu kunyangwe nyika isati yavambwa. Saka Kristu zvinoreva wakazodzwa, Kristus kuti wakazodzwa. Saka shoko rakazodzwa nesimba remweya uya waiveri zienda na kuenda. Bhaibheri rotudza richiti zvinhu zvose zvakaitwa neshoko. But shoko iri rakawana maruramire ekuti ritaure, riite zvose nokuda kwezodzo kana nokuda kweanointing iyo yakanga iri pamusoro peshoko, aiveri mweya uya waiva zienda na kuenda. Saka wakaunza mutumbi wenguva kuti mumutumbi iwoyo Mwari achiunza zvese zvaiva pfungwa yake. Wosika vatumwa vomurumbidza, wosika kudenga kuri ugaro hwake, osika nyika nezvose zviri pairi nemairi. Mwari wakazviita nesimba reshoko rake. Asi tinzwise kuti shoko iri raiveri rakazodzwa nomweya waiye zienda na kuenda. Amen. Now saka ishe vachiti patarava paya kwai mweya ndiwo unopa upenyu, nyama haina maturo. Saka mashoko andakataura kwamuri mweya uyezve upenyu.
Amen. Pana vakorinde vokutanga chapter 4 tingorava verse 20 yoga. Vakorinde vokutanga chapter 4 verse 20. Vakorinde vokutanga chapter 4 verse 20. Nokuti ushe hwaMwari hauzi pamashoko asi pasimba. Amen. Now, ishe vanoti mashoko andinotaura kwamuri mweya uye upenyu. But mboreva kuti ngatidzokei pamavambo paiveri neshoko. Rinonzi shoko raiveri kuna Mwari, shoko rakange riri Mwari. Ndizvodi? Shoko iroro rakazoitwa nyama rikagara pakati pedu. Zvikafadza Mwari kuti umwari hwose hugare mumutumbi iwoyo wakaitwa nyama. Ndizvodi? But Ishe unoti ari muchimiro chenyama anoti hapana chandinoita ini ndimene, asi Baba vanogara mandiri ndivo vanoita mabasa avo. Paakapinda musinagoge zuva rekutanga achibva kurenje kwaaidzwa kuya, wakapiwa bhuku yaIsaya akazarura pachapter 61 paakarava achiti mweya washe uri pamusoro pangu nekuti iye wakandizodza. Ati munoona Ishe asati aenda kunoshumira, Bhaibheri taura richiti kunyange asati aberekwa, Maria achibvunza zvichava seiko kwandiri kuti ndive nemwana uyu, Bhaibheri ritachiti mutumwa akamuudza simba rokumusoro-soro richakufukidza. Kana wafukidzwa nesimba iroro, chinozoberekwa ipapo chichanzi mwanakomana wokumusoro-soro. Ati munoona iye wouya wabhabhatidzwa naJohani, Bhaibheri roti kudenga kwakazaruka, mweya waMwari ukaburuka senjiva ukagara maari, zvikanzi nenzwi rakabva kumusoro, uyu ndiye mwanakomana wangu andinofarira kugara maari. Ati munoona saka Paul wotiudza zvino pano woti shoko raMwari kana kuti ushe hwaMwari haazi mashoko koga asi kuti isimba. Amen. Saka ushe hwaMwari kwatiri, kunamata kana kunamatwa kwaMwari kwatiri haazani ari mashoko oga anongotaurwa, asi kuti panofanira kuva nesimba. Nekuti kubva pakutanga hapana chakaitwa neshoko koga pasina zodzo yomweya waMwari. Saka atingonzwi shoko raMwari, atingotora Bhaibheri toverenga toti Mwari pano wakati zvakati ngatizviitei, pano Mwari wakati zvakati ngatizviitei. Ndochikonzero Paul anotaura kuna vaRoma 9 achiti vaIsraeri vakatsvaka kukwanirisa nekuwana kururama kwaMwari nenzira yamabasa omurayiro, vakatadza kusvika pakururama ikoko. Asi isu veDzimwe takazokwanisa sei kuzobata kururama ikoko? Woti zvakaitwa nenzira yokutenda. Amen. Saka shoko raMwari kwatiri hakusi kungoteverera nekungoita zvinhu nekuti Bhaibheri rati zvakati zvoitwa toita izvozvo, zvakati ngazviitwe toita izvozvo. Asi mukazvitarisa at face value hatione chakaipa pazviri pane zvinonzi itai neBhaibheri. Asi hazvina kubvira zvakadaro kuti shoko raMwari angova mashoko koga pasina simba romweya waMwari. Sekera Jesu achiti mashoko andinotaura kwamuri mweya uye upenyu. Amen.
kuti mashoko iwayo ave mweya, pane chinoitika paari. Chizoro chaMwari, as he said paachiti mweya washe uri pamusoro pangu, iye wakandizodza kuti ndiporeshe vanorwara, ndisunungure vakatapwa, ndiparidze gore rakanaka rengoni dzaJehovha. Hazviitwi nokungotaura, zvinoitwa nechizoro chomweya waMwari pamusoro pemashoko anotaurwa. Amen. Ngatipfuurire mberi pana vakorinde vechipiri, tikakwanisa kurava chapter 3. Vakorinde vechipiri chapter 3. Vakorinde vechipiri chapter 3. Can you read verse 14 kusvika pa18? Verse 14. Asi ndangariro dzavo dzakakokomara, nokuti kusvikira zuva ranhasi, kana sungano yakare ichirawa, chifukidziro icho chiripo, vasingaratidzwi kuti muna Kristu zvinopfuura. Asi kusvikira nhasi, kana Mozisi achirawa, chifukidziro chiripo pamwoyo yavo. Zvino kana munhu achitendeukira kunashe, chifukidziro chinobviswa. Ishe ndimweya, zvino pane mweya washe pane sununguko. Zvino isu tose tinoti, tichitarira nechiso chisina kufukidzirwa, kubwinya kwashe sepachionioni, tinoshandurwa tichifanana nomufananidzo iwoyo, tichibva pakubwinya kumwe tichienda kune kumwe kubwinya, sezvichibva kunashe mweya. Amen. Israel Bible pano riri kuti Mose paakaburuka mugomo, akauya aine mahwendefa omurayiro kuti ataure kuvaIsraeri. Asi Mose haana kuuya namahwendefa koga, akauya paari paine kubwinya kwaMwari, kureva kuti chizoro chaMwari chaiva pamusoro pake. Kudakara ganda reusvo hwake rakashanduka rikapenya. Saka vaIsraeri vachimuona, vakati hatigone kutarira pakubwinya ikoko kwaiva pachiso chake. Vakati, saka Mozisi, chifukidza chiso chako. Mozisi akafukidza chiso chake, ivo vakasaona kubwinya kuya. But Mozisi waivaparidzira, Mozisi waivaudza murayiro waMwari. Saka vaiti kana iye achitaura, vainzwa zvaaitaura, asi kubwinya kwaMwari kwaiva paari vaisa kuona. Aisava mamude kuti Mwari adzase Mozisi aine kubwinya paari. Mwari pane chavaida chaienderana neshoko ravo, chaiveri kubwinya ikoko. Saka vakaramba kubwinya, vakati tipe shoko roga. Kubwinya chii? Kubwinya kuvheneka, kubwinya kuisa chiedza, kubwinya kubudisa pachena, nekuonesa chinhu muchimiro chacho chachiri. Anti munoona, kana pasina chiedza, unokwanisa kuona chinhu toti usiku, unokwanisa kuona kuda nechiedza chenyeredzi chishoma, unokwanisa kuona shape yemunhu. Kuti uone kuti akapfeka zveblue, zvimwe zvegreen, zvimwe zveblack, haukwanisi kuzviona. Unongoona shape imwe chete nekala imwe chete. But pakavhenekwa, wochikwanisa kudongonodza zvino kuti wakapfeka zvokuti nezvekuti. Saka chiedza chinounza pachena nekuonesa unhu, nokuonesa zviri zvokwadi yechinotarirwa. Saka Mwari akaita kuti vaIsraeri, Mozisi paanodzaka, adzake aine chiedza ichocho. But ivo vakaramba chiedza, vakati tinoda mashoko koga. Bhaibheri rinoti zvino
nekuda kwaizvozvo moyo yavo yakafukidzwa vakasakwanisa kuvhenekerwa nesimba rechiedza cheshoko ravainzwa. Zvadero zvanzi kunyangwe nhasi kana vaIsraeri vachiverengerwa Torah kana kuti murayiro waMwari, chidzitiro chaiva pachiso chaMozisi iko zvino chafukidza moyo yavo. Anti munobona, saka kana pamoyo pachisina chiedza hazvigoni kuti uone Mwari zvavanoda. Towisana tiri pavakorinde ipapo, handeipa chapter 4, vakorinde chipiri vavo chapter 4. Can you read again, brother, from verse 3? Verse 3. Zvino kana ivhangeri yedu yakafukidzwa kuna vanorashika, kuna vasingatende, vakapofumadzirwa ndangariro naMwari wenyika ino, kuti varege kuvhenekerwa nechiedza cheivhangeri yekubwinya kwaKristu, uri mufananidzo waMwari. Nokuti hatizviparidzi isu, asi Kristu Jesu kuti ndiye Ishe, nesu kuti tiri varanda venyu nokuda kwaJesu. Nokuti Mwari wakareva kuti chiedza chibude parima, ndiye wakavhenekera mumwoyo yedu kuti atipe chiedza chokuziva kubwinya kwaMwari kunovheneka pachiso chaJesu Kristu. Nokuti Mwari wakareva kuti chiedza chibude parima, ndiye wakavhenekera mumwoyo yedu kuti atipe chiedza chokuziva kubwinya kwaMwari kunoonekwa pachiso chaJesu Kristu. Thank you. Now you see, Paul ari kuti vhangeri yedu iyi kana yakavandika, kana isingagone kubatika, kana isingagone kujekera munhu, chikonzero ndechekuti hazvireve kuti haasi kunzwa mashoko evhangeri, hazvireve kuti haasi kuona haasi kunzwa nezveve dzake kurayira kweshoko raMwari. Even anotokwanisa kutoita izvozvo zviri kunzi neshoko raMwari ngazviitwe. Towisana. Asi hama, haisi nyaya yokungoita, inyaya yeupenyu huseri. Saka zvanzi pano, wakaipa akapofomadza meso emirangariro yavo kuti vatadze kuona chiedza chokubwinya kwaMwari. Saka nyaya inobvisirwa vanhu nekuvhenekerwa. Amen. Mwari ane chikonzero sei pachifanira kuva nokuvheneka. Paul woti asi Mwari wakarayira pana Genesis 1 kuti chiedza chibude parima, ndiye wakavhenekera mumwoyo medu kuti isu mukacherekedza manyorero akaita Paulo pano pavhesi ya 6, Mwari wakarayira chiedza kuti chibude parima, ndiye wakavhenekera mumwoyo medu kuti atipe chiedza chokuziva. Hatingoziva koga, but tinopiwa chiedza chokuziva. Kuziva kwedu hakuzi mumurangariro uri wenyama ino. Kuziva kwedu kunobva pakuvheneka kwechiedza chaMwari.
Ishe vatibatsire. Saka chiedza ichocho chinombovei chinotipa zvino kuti tigone kuona Mwari chavanoda kuti tivone. Ishe vatibatsire. Genesis, Hebrews chapter 11. Ngatione verse 3 yoga. Hebrews 11 verse 3. Hebrews chapter 11 verse 3. Nokutenda tinonzwisisa kuti nyika dzakanatsorongedzwa nenzira Mwari, naizvozvo zvinhu zvinoonekwa hazvina kuitwa nezvinhu zvinoonekwa. Amen. Kutenda kunotipa kuziva kuti nyika nezvose zvakanyatsogadzirwa neshoko raMwari. Now, ndiudzei, kunze kwavashomanene ma-atheists vanotenda theory yaDarwin yekuti zvinhu zvakangotanga zvega, pakangoita kungoputika zuva rovapo, poputika nyeredzi ngovapo, poputika nyika yongovapo, uye upenyu ndobva wangotanga mune zvinhu zvemumvura zviya zvidiki ndokutanga kushanduka, ndokuenda padzvinyu, ndokushanduka, ndokuramba zvingokwira dakara zvangova munhu. Asi vanozvigamuchira zvekare kuti munhu ava namamiliyoni amakore ari panyika. Dai zvakatanga nokungoshanduka. Dai zvinezvi munhu ashanduka kubva pachimiro chaayeri miliyoni emakore yapfuura. But munhu achingori zvaanga ari miliyoni emakore yapfuura maringe nekutenda kwavo. Asi isi tinonzi takapiwa nekutenda. Tinoziva kuti zvinhu zvakaitwa neshoko raMwari. Now, isi ukabvunza chero munhu hazvitore kuti ave mutendi, hazvitore kuti anamate, kuti azive ngoti nyika yakasikwa naMwari. Unozvigamuchira munhu chero paari ngoti Mwari ndiye akasika zvinhu zvose. Asi Bhaibheri pano riri kuti kana tiri isu hatimboziva kuti Mwari akasika nyika nezvinhu zvose, nekuda kwongo tinongozviona toti asaka Mwari akaita zvinhu. Zvanzi neBhaibheri pano, nekutenda tinopiwa kuziva kuti zvinhu zvakaitwa naMwari. Kuziva kwedu hakusi kungoziva kuti Mwari uriko, hakusi kungoziva kuti Mwari akasika zvinhu, but pane simba riri seri rinotipa kuti tizive zvakaitwa naMwari. Mwari anodirei kuti tizive? Pane zvinozovakika matiri kana Mwari vatipa kuziva ikoko. Paul anotara kuna vaEfeso achiti, makaita zvakanaka makagamuchira shoko rezvokwadi. Asi zvinotiri kukunyengetererai kuti meso emoyo yenyu avhenekerwe, azarurwe, mugone kuona chikonzero chamakagamuchirira shoko ramakagamuchira riya. Nekuti regani shoko, kungogamuchira shoko, ndaverenga Bhaibheri, izvozvo zvoga hazvigone kutibatsira. Zvanzi nekutenda tinoziva kuti Mwari akaita denga nenyika. Kutenda chinombova chii? Kutenda haisi fungidziro, kutenda haisi theory, kutenda haisi mithi, kutenda hakusi kungotaura. Kutenda ndicho chiratidzo nerusimbiso rweizvo zvatinotarira. Muprofita woti kutenda kuzarurirwa, kuzarurirwa kuvhenekerwa kuisirwa zvinhu pachena nesimba rechiedza. Amen. Saka pana Genesis 1 tichinzwa kuti nyika yakanga yakafukidzwa nerima, mweya waMwari ndiwo wakafamba pamusoro penyika. Mweya waMwari wafamba pamusoro penyika, Mwari ndokutaura
kuti chiedza ngachivepo. Saka zvakabva kwete pashoko koga, asi pashoko rine zodzo yomweya waMwari. Sekera ise Jesu vakati, mashoko andinotaura kwamuri mweya uye upenyu. Na kubva pane zvatataura zvinotionesa ukoshi hwomweya waMwari patiri. Amen. Vachibvunza vadzidzi kuti saka makudzosera reushe kuvaIsraeri nekuti taona kuti mamuka, Ishe unoti kwavari hazvisi kwamuri kuti muzive zvakatarwa naBaba nesimba ravo, asi imi garai muguta kusvika mafukidzwa nesimba rinobva kumusoro. Ndizvo riri, kana mweya iwoyo wezvokwadi auya, uchakutungamirirai muzvokwadi yose, uchakuzivisai zvinouya. Anti munobona? Saka zvinotora mweya waMwari. Zvino ndoimba kuti tinoona nemagwaro atarava ukoshi hwomweya mutsvene muupenyu hwedu, ukoshi hwomweya mutsvene pakunamata kwedu, ukoshi hwomweya mutsvene pane izvo zvose zvatinoti tinotenda tiraramire mazviri nesimba reupenyu unobva pamweya waMwari. Sekereshe vakati mashoko andinotaura mweya uye upenyu. Zvinokosha, zvakafanira kuti hama tive nomweya mutsvene. Amen. Mweya mutsvene haisi fungidziro. Mweya mutsvene haisi nyaya yekuti nokuti saka ndakauya kuchechi saka ndine mweya mutsvene. Zuva rePentekoste rakati rasvika, vari panzvimbo imwe, kwai vose vakazadzwa nomweya mutsvene. Ava nongoti ndofunga tagarisa maningi tiri muchechi, tagara naJesu 3 years ne6 months, saka tava nemweya mutsvene. Mweya mutsvene chiitiko, mweya mutsvene kuberekwa kutsva, mweya mutsvene isimba raMwari rinouya pamusoro pako. Kana wapa mwoyo wako noupenyu hwako kuna Mwari, kuti zviri shoko raMwari zvive kurarama kwechokwadi muupenyu hwako. Amen. Hakusi kungonzwa, hakusi kugamuchira shoko koga, asi kuti zvinotora mweya mutsvene waMwari mukati medu kuti tigamuchire izvozvo Mwari zvaanopa hake nokupa kwake. Amen. Tikaenda pana Genesis 1, tinozwa kuti Mwari akasika munhu nezuva rechi6. Tikaenda pachapter 2 yaGenesis, inoti nevhu Mwari akaumba munhu. Waumba munhu, zvanzi akafemera maari mweya woupenyu. Ndo paakazova a living soul, mweya unorarama. Mwari akafemera mweya wake maari. Azvinoti akanga asina meso, azvinoti anga asina muromo, azvinoti anga asina makumbo. Zvese izvozvo aiva nazvo, but zvakatora mweya kuti uiswe maari kuti ave munhu. Togwisana. Andireve kuti hausunzwa shoko raMwari, andireve kuti handina kugamuchira shoko raMwari, asama as much as ndakazvigamuchira, zvinoda simba romweya mutsvene kuti zvive upenyu mandiri. Andirarame shoko raMwari kana ndisina mweya waMwari mandiri. Tinowisana. Haisi nyaya yokungoti ndaita ichi. Asi kuti isimba reupenyu hwemweya waMwari rinofana kuitisa shoko raMwari matiri izvozvo Mwari zvavanoda. Amen.
Mwari waida kuti munhu anamate Mwari. Mwari waida kuti munhu awande panyika. Mwari waida kuti munhu ave nesimba pamusoro pemhuka dzose. Izvozvo munhu akakwanisa kuzviita nekuti mweya waMwari wakanga waiswa maari. Nyama iya iri ivhu yotanga kubata basa rakatemwa naMwari neshoko ravo. Amen. Ndiye munhu wekutanga waiva ivhu rakaiswa mweya mariri kuti rigone kuva mweya unorarama. Tidzoke pana vaKorinde vechipiri paya patamburawo. Is it chapter 4? Vakorinde vechipiri. Can you read verse 6? Tidzokore verse 6. Vakorinde vechipiri chapter 4. Tidzokore verse 6. Nokuti Mwari wakareva kuti chiedza chibude parima, ndiye wakavhenekera mumwoyo yedu kuti atipe chiedza chokuziva kubwinya kwaMwari kunoonekwa pachiso chaJesu Kristu. Amen. Hakuna imwe njira nemamwe maruramire atingaona kubwinya kwaMwari koga kana Mwari watipa kuvhenekerwa mukati medu. Amen. Kana tavhenekerwa mukati medu topiwa maruramire ekuti tikwanirise Mwari zvavanoda pamusoro poupenyu hwedu. Ndo zvakaitwa pana Genesis 2 apo Mwari akaisa mweya wake mumutumbi wakaumbwa nevhu kuti kuda kwake kukwaniriswe. Now read verse 7. Verse 7. Asi pfuma iyi tinayo mumudziyo yevhu kuti ukuru hwesimba uve hwaMwari urege kuva hwedu. Can you see? Zvakatemerwa nokudiwa naMwari, zvaakafemera nekuzodza nomweya wake, Mwari wakafadzwa nazvo kuzviisa mumutumbi uno uri mudziyo wevhu. Can you see? Kana mudziyo wevhu waiswamo kubwinya kwaMwari, naiwowo unoshandurwa kubva muchimiro chokungoraramira kuva ivhu unotakura kubwinya kwaMwari. Towisana apazova nenyaya yokuti hazvina basa zvandiita mumutumbi uno, hazvina basa zvandiita munyama ino, sorongo mwoyo wangu. Yes, tiri mudziyo wevhu asi matiri makaiswa mweya waMwari. Mashoko atinonzwa nekuti mudziyo uyu wevhu watakura kubwinya kwaMwari, watakura mweya waMwari. Shoko raMwari then rochiva nesimba. Paul woti ndinoisa mutumbi uno pasi kuti ndisaita kuda kwangu. Amen. Andichararamira zviri utera hwenyama nekuda kuti pane rimwe simba ravakubata riri mandiri. Kwai tinoi kubwinya kwaMwari kunooneka matiri kuti zvatinoita nawo zvisava isisu asi kuti ave Mwari kwete isu. Ati munovona nekuti tapiwa simba rechizoro chaMwari mumudziyo uno kuti uve namaruramire ekufamba munzira yeshoko raMwari. Amen. Kureva kuti mutumbi uno haugone kutakura, haugone kuita zviri shoko raMwari kana mweya waMwari ushani uri matiri.
hatipiwi hatiwane chiedza chokuziva zviri kuda kwaMwari kana tichingonzwa mashoko mumutumbi usina mweya waMwari, mumutumbi usina chizoro chaMwari, mumutumbi usina kuvhenekerwa. Paul ari kuti wakarayira chiedza chibude parima ndiye wakavheneka mumwoyo medu. Pane kuvhenekerwa kunouya mumwoyo medu kunotipa mukama naMwari kuti zvatinoita tisava isu nawo tinoita, asi ava Mwari unobata ari matiri. Amen. Atichapa miviri yedu kune zvinhu zviri kuora kwenyika. Atichapa mirangariro yedu kune zvinhu zvakashata zviri nyika, asi kuti tava mavonekere ekubwinya kwaMwari, nekuti ushe hwaMwari hausi mashoko koga asi huri musimba. Mwari wekudenga watibatsire. Ama ndo zviri shoko raMwari kwatiri, asi mashoko anongotaurwa, asi kuti mweya waMwari. Amen. Kana shoko raMwari ndarinzwa nomweya waMwari, ama zvinondipa kuti ndinonanavira, ndishuvire, ndive nehanya yemugumo wezvinodiwa naMwari mandiri. Aisi nyaya yokungoita zvanzi naMwari ndiite ipapo. Mwari haana kubvira akafadzwa navanhu vanongoita zvaanenge angotaura. Mwari haana kudhira navanhu nemutoo wakadaro. Amen. Mwari kana akakupa shoko rake, ama aringoperera ipapo, todzoka pamunhu wokutanga Adamu. Mwari aisa mweya wake muna Adamu, zvinonzi akazomuvatisa hope huru, ndokubvisa rumbabvu, ndokuumba mukadzi. Paakamuunza kuna Adamu, Adamu achimutarira akati uri fupa ramafupa angu. Is that right? Nekuda kwaizvozvo uchanzi Isha, nokuti wakabva pana Ishi. Uchanzi a woman, nokuti wakabva pa a man. Ndizvo dii? Yes. Amen. Right. Saka Adam apiwa this woman, aperere ipapo, unoenda mberi, woti nokuda kwaizvaitwa pano izvi, murume achasiya baba vake namai vake. Can you see? Atopfuura mberi, akutoona vanhu vaberekwa namai nababa, akutaura zvemberi. Mwari paakadaidza Abrahamu akati ndichakupa nyika yose, famba utenderere uone nyika ndichakupa. Abrahamu atenderera aona maboundary enyika yose. Bhaibheri rikutaura richiti akaramba achigara mutende. Isaka akaberekwa akakura achingogara mutende. Jakobho akauya achingogara mutende. Kwai nemhaka yaigara mutende aitsvaka guta rine nheyo. Anti munoona ndo zvanga ashedzerwa naMwari. Saka mweya waMwari muna Abrahamu wakamupa kuziva kuti nyaya iripo haisi yenyika inokoga, asi kuti ndeyenyika inouya, ndeyeguta rine nheyo. Can you see that? Mwari hatidanire kungoziva nokungoita zvinhu zviri pano. Mwari unotidanira kumugumo wezvaakada pamusoro pekudaruma kwedu. You get the point? Ishe vatibatsire. As much as kusiya zvakaipa kwakanaka, as much as kusiya doro, kusiya fodya, kusiya zvose, hama izvo zvose zvakanaka mukuitwa kwazvo, asi Mwari haana kutidaidzira kuti siye fodya. Mwari haana kutidaidzira kuti ngosiya doro. Pane chinodiwa naMwari seri kwa izvozvo. Tikatadza kuchiona, hapana zvatibatsira kunyange tikasiya fodya yacho. Ishe vatibatsire kuti muzvione. Kauti mungoverenga Veremu chapter 3.
Hebrews chapter 3. Veremu chapter 3. Verse 14. Are you going down? Verse 14. Nokuti tava vagoverani pamwe chete naKristu kana tichibatisisa kuvapa kwokutenda kwedu kusvikira pakuguma, zvichinzi nhasi kana muchinzwa inzwi rake musaomesa mwoyo yenyu sapanguva yokutsamwisa, nokuti ndivanani vakanzwa vakamutsamwisa. Havazi ivo vose vakabva Ijipita naMozisi here? Wakanzwa shungu makore ana 40 pamusoro pavanani. Havazi ivo vakatadza, mutumbi yavo ikawira murenje here? Wakapika pamusoro pavanani kuti havangapindi pazororo rake. Havazi ivo vasina kuteerera here? Zvino tinoona kuti vakanga vasingagoni kupinda nokusatenda kwavo. Thank you. VaIsraeri pana Exodus chapter 2 vakachema, Mwari akavanzwa. Exodus chapter 3 Mwari akatuma Moses. Exodus chapter 12 vakabuda vese muIjipita. Amen. Pavakabuda muIjipita, mufaro wavo akavapa kuti tabudiswa mudambudziko rekurovwa, rekuurawa nokubatwa zvakaipa navaIjipita. That was their joy. Vakafara, uye kubuda kwavakaita muIjipita hatingarivo kuti vakatadza. Vakaita zvakanaka. Mwari ndozvaaida kuti vabude muIjipita. Ndo zvatakaita nesuwo ama takabudawo muIjipita rezvakaipa zvedu. Takabuda muIjipita renzira dzataifamba. Takabuda muIjipita romuraramire watairarama. Takaita zvakanaka. Vabuda muIjipita vava murenje, ndo mavakatadza kuona chaiva mberi chaidiwa naMwari nekubuda kwavo. You get it? Saka zvanzi vese vakapararira murenje, ndevanani vakafira murenje, ndeavo vakakumbura nokurwadzisa Mwari for 40 years. Vakamurwadzisa nei? Nemhaka yekusatenda kwavo. Kutenda chii? Kutenda kuzarurirwa. Nokuti pavakapiwa mana murenje, kwai Mwari aida kuti vazive kuti munhu hararame nechingwa asine shoko rokuda muromo Mwari. But ivo vakadya mana yaiva mufananidzo weshoko raMwari, but vakatanga kubhoyekana, vakatanga kurwadziwa, vakatanga kufinhwa nechinhu chaifanira kuvapa maonero ekuti kurarama kunobva mushoko raMwari. Anti munovona avana kutwasa kuzvigamuchira. Ndozvo zvinoitawo kana mweya waMwari usiri pamusoro pedu. Kuuya kuchechi hazvina kuti ndo mugumo wezvakadiwa naMwari pamusoro pedu. Anditi munovona? Asi Pauro anoti achimusarega kuungana kwenyu nekuda kuti zuva raShe rinoswedera. Saka chinokosha hakusi kungoungana uku, but kuri kutiendesa nokutionesa zuva rinouya iri. Ndo zvinotipa kuti tigadzirirwe zuva rinouya iri. Zvino kana kuuya kuchechi kunotipa maruramire ekuona zuva raShe rinouya, kana kuchitibhoa, kana kuchitikanganisa, kana kuchitifinha, ko icho chiri chaicho tozochiona sei? Anti munoona ukosi hwomweya mutsvene. Ndo chikonzero Mwari wakarwadziwa navanhu ava murenje. Havaoni chinhu chinongova mumvuri, havaoni chinovanongedzera kune chiri chaicho. Vese hapana chavakaona. Sekera rugwaro zvinorwoti imi musaita savaIsraeri. Kana
kuchanzi nhasi inzwai shoko raMwari. Amen. Tinorinzwa sei? Nekuti Mwari akapika pamusoro pavo akati havangapindi pazororo rangu. Amen. Paul wotijekesera woti kana munhu asina mweya waKristu haasi wake. Sei takadanirwa kuti tindova vaMwari. Saka tinopiwa mweya mutsvene tisati taenda kudenga. Tinopiwa mweya mutsvene kuti tive vaMwari. Can you see that? Zvino kana tichiunzwa kune ichecho chinofanira kutipa maruramire ekuva vana vaMwari. Ichocho choshaya basa muupenyu hwedu. Tochiona sechinhu chisina maturo. Toti ngatinamatei kunamata kushaya maturo kwatiri. Tichazobata sei ichocho chiri chaicho. Amen. Dai Mwari vakatibatsira. Zvinotora mweya mutsvene waMwari hama mukati memwoyo yedu, sezvakaita kuna vava havana kufadza Mwari. Amen. Nokuda kwokuti mavari rugwaro revere kuna vaHebheru ruchiti pasina kutenda hazvigone kufadza Mwari. Kutenda chii? Kutenda kuzarurirwa, kutenda kuvhenekerwa, kwete nenzira yedzidzo kana kugona kwedu, asi kuti nekuzarurirwa naMwari. Amene. Sekera Abraham, Isaac naJacob zvanzi Mwari akafadzwa kuva Mwari wavo nekuti vakatsvaka guta. Irero Mwari raakanga atovagadzirira nechekare. Amen. Kureva kuti kutenda kwavo kwakavhenekerwa kuti vazive kuti pane chiripo Mwari chaanoda pamusoro pedu. Akusungobuda muMesopotamia nekuenda munyika ichipikirwa. Akusungoteerera kuti Mwari atenda unouraya mwana wako. Abrahamu ongoenda pagomo ondouraya mwana wake. Aisi nyaya yekungotevedzera zvinokwanisa kuitwa neroboti. Bhaibheri rachiti nekutenda Abraham akapa Isaka sechipiriso. Amen. Haana kuzviita nekungoteerera koga, but akazarurirwa, akachekerwa nazvo kuti zvandinoita pano mumvuri wezviri chaizvo. Ishe vatibatsire. Kana ukagutsikana iwe kuti kuuya kwandaita pano mumvuri wechiri chaicho, mauri mune hanya neshungu yechiri chaicho, saka uchiuya kune ichi chiri mufananidzo nemumvuri wacho. Amen. Ndoshikonzoro Abheri akagamuchirwa chipiriso chake, akaona Kristu. Nekuti Hebrew chapter 9 dzaichiti Jesu haana kupinda neropa rebudzi namakondobwe, asi neropa rake chairo, kuti mutabhanakeri yakaitwa namaoko, asi mutabhanakeri iri chaiyo. Ndoshikonzoro Aaron paaipinda neropa munzvimbo tsvene-tsvene, Mwari vaimugamuchira, nekuti pane nzvimbo tsvene-tsvene iri chaiyo yaizopindwa nemuprista mukuru. SaAroni aiva muprista mukuru. Kana akupinda imomo aipinda neropa rake chairo. Can you see that? Tinovhenekerwa hama kwete tingoita zvakataurwa neBhaibheri, kwete tingosiya isi nechii zvakarehwa neBhaibheri, asi tinopiwa simba reupenyu hweakataura, simba reupenyu rechaivavarirwa naMwari paakati uyai munamate. Ishe vatibatsire. Chaivavarirwa naMwari paakati tiite chimwe nechimwe chatinoita pano. Ndio chatinosvivira nemweya yedu. Chiri chaicho chechokwadi, ichocho hachibatike neungoti ndanzwa. Saka Pauro achiti ushe hwaMwari hauzi mumashoko, asi kuti huri musimba. Hama ndozvatakadanirwa naMwari, ndozvatakaunzirwa kukunamata, kuti hama tive vanhu vane hanya nekudanwa kwedu. Amen. Ndoshikonzwa Abrahamu anokuzorora achifamba achitenderera nyika yose yaakaunzwa. Chiripo chaiva maari kuti hatina ungopiwa kuti ndingogara pano,
ndinofuna kuti ndione the perimeters, ndione migano yacho. Amen. Ishe vatibatsire. Ndio chikonzero Moses waifara wakashwira akanamata akati Mwari nditendere hangu ndipinde munyika yechipikirwa. Mwari akati wakarova dombo ruviri aupindi. Kubva zvino handi kuti uye futi uchitaura kwandiri nenyaya yekupinda munyika yechipikirwa. Haupindi. Ndokuti wakarova dombo kairi. Ndakudzwa taurira dombo iwe wakundorova dombo. Asi Mwari wakacheretedza chaivavarirwa naMozisi. Imi munofunga kuti Mozisi aingoda kungodopinda muground iroro renyika yechipikirwa. Abraham akagara mumatende, haana kumbofadzwa nekuti azviite muridzi wenyika. Bhaibheri rachiti akagara semutorwa munyika yechipikirwa. Kana Mozisi aiva nokutenda kwevana Abrahama, maari mamusina chishuvo chekungoti angonopinda munyika iyoyo koga. But pane chaiva mberi chaaiona. Amen. Mose akaudza vaIsraeri akati munondiona, musafunga kuti nyaya yaperera pandiri. Mwari achakumutsirai muprofita akaita seni. Ndiye waitsvakwa naMozisi, ndiye aida kuonekwa naMozisi. Aionekwa munzvimbo yake. Amen. Ndokuti Mozisi haana kubudira muIjipita nekuda kwamadambudziko. Akakura upenyu huri smart hwakanaka chose achigara mumafaramu. Anga asina nhama, anga asina chinomunetsa. But Bhaibheri rinotaura kuti akati aona Kristu akati handingafare zveIjipita kwenguva diki. Chakada Mose kuti abudire muIjipita haasi madambudziko, nokuti not one day raakatambudzika. But akanga aona Kristu. Saka aiziva kuti munyika yechipikirwa ndo muchasimuka Kristu. Sekera aida kuenda ikoko. Mwari akati awinde, asi ndichakupa ropafadzo iyi yekuti nyika yacho uchaiona. Ndobva akwira pagomo rePisiga ndokuona miganu yese yenyika yeIsraeri. Toda kukuudzai, kunyange ukakwira pagomo Mount Kilimanjaro, gomo rakareba chose munyika yeKenya, hauoni miganu yese yeKenya uri kumusoro gumi. Haukwanisi kuiona. Can you see? Asi Mozisi ari pagomo rePisiga akaona migano yose. Nemhaka yei Mwari wakamuendesa in the spirit. Amen. Kuti akwanise kuona zvisingagone kuonekwa nameso. Ati munoona zvikazadzikisika maari chishuvo chaaiva nacho chekuti aende munyika yechipikirwa. Ishe vakudenga vatibatsire. Zvinotora Mweya Mutsvene hama kuti shoko raMwari rive chokwadi kwatiri. Zvinotora Mweya Mutsvene waMwari kuti hama zvatinoita zvive zvaitwa pamberi paMwari. Ishe vatibatsire. Saka Ishe vakati ndagara nemi 3.5 years, mandinzwa achiparidza, ndichitsiura zvakaipa, ndichibudisa mweya yakaipa, vanorwara vachipora, mweya yakaipa ichibuda, vakafa vachimuka, asi imi musaenda kunodzokorora zvanandichiita izvi. Tangai magara muguta, mufukidzwe nesimba rinobva kumusoro. Zvaitora Mweya Mutsvene waMwari kuti vaite Mwari zvaida kuti vaite. Amen. Amen. Maybe we can just read 2 scriptures. Tisvike kumugumo, maybe we can continue. Mwari akatipa mukana neimwe nguva. Amen. Tipese pfungwa iyoyi. Ngatiende pana Ezekiel chapter 2 verse 1 and 2. Profita Ezekiel chapter 2. Profita Ezekiel chapter 2 Verses 1 and 2. 1. Akati kwandiri, mwanakomana womunhu, mira namakumbo ako, ini nditaure newe. Zvino wakati achitaura neni, mweya ndokupinda mukati mangu, akanimisa namakumbo angu, ndikanzwa wakanga achitaura neni. Thank you. Now, tikanyatsocherekedza
kutaura kuitwa pano nerugwaro. Zvanzi pavhesi 1, iye akati kwandiri, mwanakomana womunhu, mira netsoka dzako, ini ndichataura newe. Ndizvodi? Mira iwewe netsoka dzako, nditaure newe. Amen. Now, kureva kuti Ezekiel, Mwari ari kumuudza, mira netsoka dzako. Zvaifanira kuva Ezekiel kuti asimuke atevedzere shoko raMwari word for word. Aifanira kuti asimuke amire netsoka dzake. Asi chii chakaitika? Verse 2. Mweya waMwari wakapinda mandiri paakataura neni, akandimisa patsoka dzangu. Hatisiri Ezekiel aakumira netsoka dzake. Mwari amuudza, mira netsoka dzangu. Is that right? Right. Saka, kureva kuti Ezekiel paakanzwa shoko iroro, maari akarigamuchira. You get the point? Zvinotora that step iyoyo yekuti iwewe unogamuchira, unozvibvuma zvataurwa neshoko raMwari. Ati munobona? Now, kana shoko raMwari rikataura, iwe hauzvigamuchiri kuti iri ishoko raMwari. Hauzvigamuchiri kuti ishoko rake riri kuti, uya kwandiri iwo wakaneta wakaremerwa. Ishoko rake riri. Saka mauri munofanira kuva nechido ichocho chekubvuma, chekugamuchira kuti ndiMwari ari kutaura kwandiri kuti ndiite izvi. Towisana vaIsraeri, Bible noti achiti Mwari akati ndaburuka kuti ndivabudise muIjipita ndivaendese kunyika yandakapikira Abraham, Isaac naJacob. Sure, Mwari wakadzaka, asizve zvakatora vaIsraeri kuti mavari muve nehani namuve neshungu, muve nekuda kwekubuda kwacho. Saka Ezekiel akanzwa shoko raMwari akarigamuchira. But asati aite chinhu, mweya waMwari wakauya ukamusimudza, ukamumisa netsoka dzake. Ati munozviona? Paul arevera achiti Mwari ndiye anoisa kuda matiri, Mwari wacho oita kuda kwacho kwaaisa matiri. Saka tichida Mweya Mutsvene hama, kana tagamuchira shoko raMwari, Mwari oita kuti mweya wake uve ndiwo unoita kuti shoko rake richibata matiri. No wonder Paul anoti, handichini ndinorarama, ni Kristu unorarama mandiri. Hatisida kungoramba tingoita zvinhu tiri isu. Amen. You have the initiative. Iwe vane hanya yacho yekuita shoko raMwari. Mwari anoita shoko rake mauri. Amen. Sheva tibatsire. Saka Ezekiel, mweya waMwari unouya maari, unomuita kuti akwanise kumira netsoka dzake. Mweya waMwari unoita kuti akwanise kunzwa Mwari zvaakutaura kwaari. Amen. No wonder Ezekiel, Mwari wakakwanisa kumushandisa nekumubatisa zvaaida paushe hweIsrael. Tichifika ngatiende kuna Ezekiel 37. Just read from verse 1 to 10. Tichifika. Ezekiel 37, verse 1.
ruoko rwa Jehovha rwakanga ruri pamusoro pangu, akandibudisa nomweya wa Jehovha, akandibisa pakati pomupata iwo wakanga uzere mapfupa, akandifudza napakati pawo kumativi ose. Tarirai, aivapo wakawanda kwazvo pakachena papata, uye tarirai, akanga akaoma kwazvo. Akati kwandiri, mwanakomana, mapfupa awa angararama here? Ndikapindura ndikati, imi Ishe Jehovha munozviziva. Zvino Jehovha akati kwandirizve, profita pamusoro pamapfupa awa, uti kwaari, imi mapfupa akaoma, inzwai shoko raJehovha. Zvanzi naShe Jehovha kumapfupa awa, tarirai, ndichapinza mweya mukati menyu, muchararamazve. Ndichaisa marunda pamusoro penyu, nokuisa nyama pamusoro penyu, nokukupfukedzai neganda, nokuisa mweya mukati menyu murarame. Zvino muchaziva kuti ndini Jehovha. Ipapo ndakaprofita sezvakarayirwa. Zvino ndakati ndichiprofita, mubvumo ukavapo, uye tarira, kudengenyeka kwenyika kukavapo. Mapfupa akaswederana, pfupa rimwe kune rimwe pfupa raro. Ndikatarira, wane marunda avapo pamusoro pawo. Nyama ikauya, ganda rikaafukidza pamusoro pawo, asi makanga musino mweya mukati mawo. Ipapo akati kwandiri, profitera kumhepo, profita mwanakomana womunhu, uti kumhepo, zvanzi naShe Jehovha, uya uchibva kumativi mana anobva mhepo, iwe mweya ufuridzire pamusoro pavava vakaurawa kuti vararame. Ipapo ndakaprofita sezvaakandirayira, mweya ukandipinda mukati mavo, vakararama, vakamira netsoka dzavo, iri hondo huru kwazvo. Amen. Now, Mwari wakataura naEzekiel. Amen. Amen. Mwari uya akamboti, mira kwazvo netsoka dzako. Mweya waMwari ukavuya ukamumisa. Saka Mwari unobvunza Ezekiel kuti apfudzwa mukacherekedzazve, zvinonzi ipapo mweya wakandipfudza nomumupata uyu. Mweya waMwari wakamuendesa nomumupata. Haisi pfungwa yake, kugona kwake nokuziva kwake, asi mweya waMwari. Bhaibheri rangu roti, vose vanotungamirirwa nomweya waMwari ndivo vana vaMwari. Amen. Ama zvinofadza sei kana mweya waMwari ukakutungamirira kuti uite zvaunoita. Pakuguma kwezuva wokwanisa kucheuka wotarira pamabasa wararamira pazuva, pamabasa wafamba nomukati mawo, wokwanisa kureva uchiti, Mwari ndinokutendai nokuti mandipfuudza, mandibatisa, mandiraramisa nomutoo wakadai. Ave Mwari muupenyu hwako. Amen. Ave Mwari anokutungamirira. Uve mweya waMwari unokuchengetera kuti uraramire nokufamba nenzira yakafanira shoko raMwari. Usingakwehwi nezvakarurama zvinongova nyika ino. Asi kuti ureve pamberi paMwari nokuperera kwomweya wako, uchiti ndinoraramira, ndinofukira, ndinofambira, ndinogarira nokuita zviri kuda kwaMwari, kuti chimwe nechimwe chive kukudzwa kwaMwari mukati meupenyu hwangu. Mweya waMwari wakamufambisa nomumupata, akaona mapfupa akanga akazara mumupata. Mwari akamubvunza, mwanakomana womunhu, mapfupa aya angararama here? Iye akati, Ishe, ndimi munoziva.
chiprofita pamusoro pamafupa. Shoko la Mwari muna Ezekiel rakaprofita mafupa akabatana. Amen. Kana ruoko rwaiva uku rumbabvu rumwe ruri kuku rumwe ruri kuku, mbabvu imwe neimwe, fupa rimwe nerimwe rakaenda panzvimbo yaro, kwete kuti zvingofitana, asi kuti mafupa aya pane imwe nguva vaiva vanhu vanorarama. Saka hazvina kuzoita kuti mbabvu yaJohn iende pane Mary, mbabvu yaSusan iende pana Peter, asi kuti hazvina basa. Pfupa raPeter rimwe ranga riri koko, musoro uri koko, zvakabatana pfupa rimwe nerimwe panzvimbo yaro, nekuti shoko rakanga rataurwa. Amen. Ama shoko raMwari rinokwanisa kutaurwa kwatiri rikatibvisa nokutiendesa panzvimbo chaiyo, nokutiendesa pakurarama kuri chaiko, but hausiriwo mugumo wokuti ndaunzwa panzvimbo yangu, hausiriwo mugumo kuti ndaunzwa panzvimbo yakanaka. Akataura zveshoko raMwari, kwai marunda akauya akabatanidza mafupa, nyama ikauya ikafukidza marunda aya, ganda rikauya rikafukidza nyama iya, asi musina upenyu. Mwari akati, profita kumhepo ina, pave nokuvhuvhuta kunounza mweya woupenyu. Kwai mweya wakauya ukapinda mumutumbi iyoyo, ikava hondo huru yakamirazve pamberi paMwari. Ishe wakudenga vatibatsire. Yaimbova hondo huru, but pane zvakaitika kuti isvike pakungova mafupa. Mupfungwa dzaMwari nyika isati yavapo, hama taiva vatsvene vasina mhaka pamberi paMwari, but pane zvakaitika hama. Takaberekwa muzvakaipa, pane zvakaitika, takadzokera shure pakutenda kwedu, pane zvakaitika, takararama nenzira isiriyo. Amen. Kunoona vamwe tiri vadoko tairaramira tiite zvakanaka mushoko raMwari, but hama tirambe tiri vadoko. Pane nguva ichasvika taimboita zvokungopiwawo $2 kadhora, ichasvika nguva yachawana mari yedu. Pane zvinoita muupenyu hwedu. Ndaisiberekwa kumusana, but kana ndakufamba ndega pane zvinoitika kana ndakufamba kudaro. Ndaimova mudiki, but zvino ndakura. Kana ndakurawo pane zvinoitika nekukura ikoko. Saka mapane zvakaitika muupenyu hwedu, dakara tava mafupa ari mumupata, bali shoko raMwari rakataurwa. Amen. Tikaona kuti hatisi panzvimbo yedu, fupa rakanga riri koko rikaziva kuti mafupa akandikomberedza pano haasiriwo mafupa andaivereka. Rakabva ikoko rikaenda kune musoro, zvikaenda kune rumwe rumbabvu, fupa rimwe nerimwe rakauya panzvimbo yaro. Hama shoko raMwari ndozvarinotiitisa. Ndovaona kuti aiwa ndina kupapatidzwa, ndinofana kupapatidzwa. Handina kutendeuka, ndofana kutendeuka. Zvose zvaitwa neshoko raMwari, but panozvoda mweya waMwari unouya kuti ichi chakaunzwa pamwe. Kutendeuka kuve nezvakunoreva, kuuya kuna Mwari kuve nezvakunoreva, kudzoka kuna Jehovha kuve nezvakunoreva. Mweya mutsvene waMwari unofana kuva matiri, tive hondo zvekare huru sezvataiveri mupfungwa dzaMwari nyika isati yavakwa. Amen. Zvinotora mweya mutsvene waMwari, zvinotora chizoro chaMwari. Shevatibatsire. Saka hatineti, hatiti tapedza nyaya nokuti tauya kuchechi, hatiti tapedza nyaya nokuti taimba, nokuti taparidza, nokuti taita izvi. Pane chatakadanirwa chiri chechokwadi. Mweya waMwari matiri utiite hondo huru yaMwari, tiraramire, kwete zviri isu asi zviri Mwari. Ishe wakudenga vatibatsire. Toreva pamwe naPauro kuti iko zvino handichini ndorarama. Pandairarama, ndairarama muzvakaipa zvangu, ndairarama mukuda kwangu,
ndairarama mumafeelings angu, ndairarama mune zvandadawo musi iwoyo, asi zvino handichini. Amen. Ndaisienda kuservice kana ndichingodawo hangu musi iwoyo, ndaisiita zvino kana ndichingodawo hangu, asi zvino handichaenda nekuti ndinoda, but mweya waMwari wandifambisa nomumupata uyu. Mweya waMwari wakundiraramisa munzira yeshoko raMwari. Handichini, ndorarama Kristu orarama mandiri. Dai Mwari unenge vaitibatsira, dai Mwari vaitinzwira nyasha. Ishe vakati mashoko andinotaura kwamuri mweya uye upenyu. Kudakara tanzwa shoko iroro riri mweya neupenyu. Vaparidzi vangaparidza, hazvina zvazvinotibatsira. Vanodzidzisa vangadzidzisa, hazvina zvazvinotigunzva. Asi kana mweya waMwari wava kutaura nesu, kana mweya waMwari wava ndiwo une preeminence, wava ndiwo unobata, wava ndiwo unotungamirira, wava ndiwo unoinfluenza pfungwa dzangu, zvinovarirwa zvangu nezvishuvo zvemwoyo wangu, zvava a direct influence and guidance yomweya waMwari. Muprofita wakataura achidaro muWord Become Flesh, akadai chechi yasvika pakuti kutungamirwa kwayo nekufambiswa kwayo kusangova zvinongori pfungwa dzapanyama, asi kuve direct revelation, chizaruro chechokwadi chinobva kuna Mwari, chotitungamirira, chotifambisa, chotipa murangariro, kuda nekuita zviri kuda kwaMwari. Mwari waudenga vatibatsire, Mwari vatinzwire nyasha. Amen. Iraineni upone